uyana kuna ma red flags here. Aitoti shamwari yangu uningandidaro here ndiregererewo ndipo a second chance. Yes, amuri yeZimbabwe atichisangana zvakare pa Horizon Trends apa patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika kutaura kuno kwatiri kuita ndofunga muri kuona mhomho yevanhu yakaungana kuseri kwangu mukomana ndo pakuradzikwa naika tiri kuno kumarinda muri yeZimbabwe iri kurwadziwa nekushaya kwaita Brian akapundwa neshamwari yake anozikanwa neseneme kuti Chisevere naika tinoona zvikuru mamurder cases ari kuwanda muno muZimbabwe saka tine vehukama neveshamwari dzainamata nadzo zvakare dzine zvakawanda dzadzinoda kushiya nemi maererano nekubatikana kwavakaita nemumwe wavo. Aiwa, ngatiwanzei vachitaura.
Trusted friend can choose to terminate a butterfly. I don't want to hide my pain. Fanya yake. But zimbo zvatozoimba izvi. Sechataimba ichawaimba iwe George. Chekuti mazita anodaidza. Ndinonatso kunonzi ndozvi mapirisi zvatakasirwa naMwari. Kuti mapenzi aya akazorwadziwa kupfuura apa pasina zvinovatova. I just want to imagine kuti dai mufana anga ari pano mufana wendebvu. Burial was not going to happen. But Mwari anoona hake kuti ndine mapenzi angu akaita sefu.
ekuti vanenge vada kungoti hatingogadzira ipapo zvibva zvadii zvangoita ikwapo izvo zvongopera. But Mwari akaona kuti vanhu ava kuti vaponeseka vandoita ndichivatova obva aisa zvimbo manje kuti pamusivo vanomuka vachabva kuna Kristu vanoona mbiri huru yakewo apo vasarudzi vanosangana kumusako mazita anodaidzwa ndiripo. Vanhu vachitamba vese ndikati chova mujaivhu mune munhu ada kuuraya munhu mujaivhi vanhu vachiita sei innocently vachitamba ndakaona vakomana vanoita kumvura vanoita ku the pictures are so disheartening kuti behind these pictures there is a medal atirega ndikudze vana vaMwari is there in the Bible. Chandafarira panyaya iyi ndechekuti dai mufana hanga aimutswa tisati tamuviga because of what he went through. I cannot even imagine what you felt. Gara pasi mwana ugara ndomudza kuti you are not the first one. Obviously, Daddy, why are you saying that? You are not the first one to be betrayed. These brothers took each other to church. Rakaiti kudzera fana nyaya yenye kuda kunamata muri moga vana pavakanamata vega vakaurayana madinzo pavakaenda kufunda uku kunonamata vari vega vakaurayana izvekuti munoti isinobohwa isusu amene vakomana mufana uyu anafona mared flags here right. Uyu munhu uyu yaiva shamwari but chapter 4 yaGenesis yati Abel nauyu naKaini vakataurirana vakati handei kumunda uku timboneta zvechechi bhoza ndimuudza kuti kumberi kwenyaya kunozonzi zvipiriso zvakazonosiyana zvikanzi handei kuchechi timboneta zvatakadziswa nababa ndobva vapinda murodi. Imagination yekufungidzira kuti vanhu vakadaro vari mukati menzira vese mabrothers aya vakazvarwa nababa 1 namai 1. After all chitema haisati chawanda mawandiro achaita hati muri kuona mani. Saka vanhu hatiri kutaura nezvavavo. We want to compare vanhu vari kuseri kucreation nevanhu when we are trying to deal with a problem we are through over 6,000 years later. Tiri kuti papa kwanzi chero michero yakanga ichiri kubereka zviri nani. Munofunza kuti Kaini akamboratidza anything. Pamwe vaitoimba makorasi aya tapiwa vanga vachimba nokuti Mwari because kunopiri saka waiva mucherechedzo waJesu kunouya kumberi. Saka tinoona vachimba nziyo dzeredemption vari kwete. My friends, vana shamwari dzaBrian tese maelders in all our stratas of leadership machurches auya kuzobatana nesu kwete masavadha chete. Mwari vakuitirei zvakanaka. One day you will remember this sermon when you have been betrayed. Kana watengeswa wabetrayiwa, remember this sermon that at the end there is a savior who was once betrayed. Amen. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga tokutendai nekutibatsira kutosvika pano hakusi kugona kwedu. Maarrangements ose akaitwa kuti tisvike pakunoradzika Brian Mwari makanga muripo. Taakukumbira Mwari panguva ino taakudzikisa Brian muguva and we have seen him for the last time. By your grace we will see him at your second coming. But for now the gap that he has left remains void in our hearts. In your own way console our spirit. Tibatsirei musasei tiri vana ndevenyava mwana rangariraiwo mai Faragi nebasa ravanoita nestaff yepaNew Start. Vana venyu vanokushandirai vambotiraya wani Mwari. Musarege vachikuunika nezvinokuunisa. Pfuraiwo mberi nekuapa maresources muvatungamiri. Tine sangano renyu rauya
toda kutenda Mwari nemaresources amawapa kuti vamwe pavava kubva pano tichienda tirapei mukape maronda atakapiwa neshamwari. Asi tine tariro yekuti Jesu makatengeswa naJudas Iscariot, mamuripo Brian achikanganiswa neshamwari. Chivai munyaradzi wedu, mutitungamirire kubva zvino nekusingaperi. Amen. Nguva ino yakwana yekuti Brian adzike, but kuseri kwekudzika uku kune rumuko rwevatsvene. Munyika singaperi mune guta zvene auzo mapfuri hakuna usiku Maria sapukuta masodzi awowese hakuna kucha nerufu hakuna usiku mazamba yanokosha munekuta zvene nzira ngendarama hakuna usiku Maria tapukuta masodzi awowese hakuna kucha nerufu hakuna usiku mazambara yapigwe munekuta zvene. Ngatinamate kuna Baba wedu wari kumusoro kudenga, muponesi Jesu Kristu naMwari Mweya Mutsvene. Ndo pamatisvitsa masikati ano. Maita henyu Mwari, maronda aripo, asi kune nyika itsva nedenga itsva zvamakatigadzirira. Tariro yedu panyaya iyi iri pakudzoka kwenyu kwechipiri. Maita henyu Mwari, chitungamirai basa rose muzita raJesu Kristu tanamata. Amen. Mwari vatinyaradzi, simba raMwari Baba neramwanakomana neraMwari Mweya Mutsvene zvive pamusoro pedu. Amen. Apo Mwari pavanotinyaradza kuti toveke sevanhu vakatarira tariro inofadza yekuuya kwaJesu kuzomutsa vakafa vari mumakuva. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatikomborere. Amen. Amen. Angari munhu wataipinda naye airidza piano, and for me angari more like a big brother because my dad is a pastor, and kwese kwataienda for my camp meetings Brian airidza piano and zviri kutirwadza zvekudaro, and knowing kuti next August camp tetisinaye zviri kurwadza and true but Brian ndakabva kutaura naye musi weMonday and tatabva kuonana Saturday manheru. Saka zvakanyatsondirwadza, ndakamboshokeka because andinozvibhilivha because munhu wandakaseka naye Monday, saka ndakarwadziwa. Mashoko andakataura naye ndiri kuchirwanga rekupedzisira aitaura zvekuti ada kunoona musikana wake masvingo pabirthday rake, ndichitoda kutomubatsira nenyaya yemagifts, ndichimusugestira ndichiti vasikana vanoda zvinhu zviri nice and fancy. Saka those are one of the things zvandakapedzisira kutaura naye, ndichingomudadvisawo kuti angaenda sei and all that shit. Tinoona zvikuru sister, nyaya yekuti vanhu vari kungopondwa zvikuru kunyanya tichiona mafiro akaita Brian anga ari machose. Iyambiro ipi, dzidziso ipi yamuda kupa vanhu tichitarisa mafiro akaita Brian uzobatwa zvakare kwakaitwa mhondi yacho? In Nangwa, I just feel like people should be careful of vanhu vanovasarround, especially my friends. You never know my intentions, and if ever ukangoona masigns ho anoshowa kuti munhu uyu ane godo neni kana kuti asi kufara nezvandiri kuita, it's best not to inform munhu of maplans aunenge uchiita and you keep your distance. Ini ndinoitwa Jacqueline Gedish, and so
What I can say is that Brian Munwanda kakura nae, right? Because most of the time ndaidzidza pano, right? Kuva 2015, and so he used to be our choir master, right? And he was just someone angangoni aifara, right? And the day ratakanzwa kuti akafa, of course I feel like my funnies, especially painzi arikushaikwa. We were hoping kuti tichazomwana, but then the day ratakazonzwa kuti afa, actually the same day racho rainzi arikushaikwa, the evening yacho, it felt like a joke pazvaita, and of which come day body thing, I thought maybe I was going to be strong enough to bear the fact that he's no more, but then I started to feel a bit emotional about him passing away and realizing that he's no more. And apparently the last day I happened to see him was on Saturday concert, just like my colleague said, right? He was all happy and stuff, right? And come to think of it, that was actually the last day I was seeing him. Achirimpeng achitofara, so ndingobatikana hangu nazvo, and I feel like angu handingade kuisha zviri ivhu pane munhu akazviita, but then may God be with him again. All I can say is that, and mostly the thing that causes us to end up doing zvinhu zvakadaro, it's because of engaging ourselves in rituals, right? So then all I can say is that we should be content with what we have, right? Be able to be proud of the things that you have attained in life, and also don't forget where you come from, because those who are without it, be careful of the associates you choose in your life. Know who to associate with. Ndinoitwa Tinotenda Nkwasa. Actually, Brian is my brother, my cousin. Takatangosiyana na Brian Ukadoma. Akauya akaridza Ukadoma. So Brian taitogara naye kumba achitodzidzisa keyboard and would learn from him. Ndandisitomborana nashungu yekeyboard, but pandakatanga kuona Brian achiridza, I was like, mukoma, I need this thing, teach me. And unfortunately enough, haana kupedza kundidzidzisa, and kundirwadza pandakazonzwa Brian ashaya chekuti we were planning kuti Brian, you teach me kuridza chinhu ichi kuitira ndizokuridzira musi wemuchato. And I've got mixed emotions. I don't know how to express them, but I'm so hurt. I'm so deeply hurt. May your soul rest in peace, Brian. Ndorangarira majokes ataiseka tese chiti Brian ukashaya zvokuita unongochidya chingwa chitodedzana kuti lobios. Saka chandidzidzisa keyboard ndiani wanichatsvinyira kuti lobios. Some of the things we don't even understand why. But heaven is promised. We shall meet in heaven. Nyaya idzi dzinototyisa idzi. You find out kuti chinozoita kuti munhu azopindwa nepfungwa dzekuda kuperforma a ritual by killing someone. Kushaya mari here. And some of the times maybe kushaya mabasa or even usimbe chaiwo. You want to get his money, but that's not okay. Ngatishandei, and also let us learn the truth. Ngatinamatei tizive zvokwadi, tinamate Mwari wazvokwadi, and he will help us. And you notice that Satan ari pabasa rekuti anokutora ukuitisa zvinhu zvakadaro upedza obva akusiya, and you'll be devastated. So zvinokurudzira vanhu, please, there's a God in heaven. God is so near you. No matter even you are in deep sin, Christ came for you while you are a sinner. Please turn to God. Tisiye zvakaipa izvo. Inonzi More Blessing Mutema. Ndiri kubatikana nekushayikirwa naBrian. Swa 20 ndo ndakareceive message yekuti ndatanzwa kuti Brian haasi kuwanika. Ndakatomboti mafanizi here because musi wa 20 was my birthday.
ndakatomirira kuti maybe I'm going to receive a call message from Brian yekuti Mobi happy birthday kana kuti uri kuita sei sezvinhu zvatengoita semashamwari to check up on each other. Ndiri kubatikana last time yanefana kusangana na Brian aitoti Mobi unopedza basa nguva yenchitina 6 aita that will be late because ndine zvada kumhanyira kumba because aida kutoniperekedza kumba chinondropa off. Uchinzwa message yakadai so unotanga kufunga kuti saka dai paya ndakaita seiko kuti ndiwanana naye maybe that was supposed to be our last moments together. Ndiri kubatikana singaite. I remember last year August kucamp aitondita Mobi unofanira kuita kuti udzidze keyboard wewo pano ndisapoti nchiuya kumacamps kwenyu kana kutoita chichinjana uchimboridzawo kana kuti uchiridza kujaja drama youth course kwangu sina airidza ikoko because padivine aibva enda kwevakuru. Ndiri kubatikana saka achanzisa keyboard achina ndiani because I remember also tiri kumacamps mamemories aripo akawanda kubva ndichitanga kuona Brian 2022 ndichimuziva through Pastor Shumba and tiziana through music because I was a chorister. Taenda chinoita meetings ekuti tiziye makeys and what memories hobo akawanda about Brian. Ndiri kubatikana because asichinjana ndikatarisira pandikatonzwa message ndatomfunga kuti maybe my jokes and ndichitocelebrate birthday rangu celebration yakabva yatongopera ipapo and tikatozopera in a sad way yatasingamboe expect itozonzwa mama ichonifonera kuti wazvinzwa here kuti anzi body yake yawanikwa Brian awanikwa akafa. Ndiri kubatikana singaiti chandinongoda kutaura ndichitora even kubva paupenyu hwaBrian aiva munhu aizvishandira munhu aishanda nemaoko ake. Kutora upenyu hwemunhu uchida kuwana easy money hauna kwaunosvika kwazviri and chandinotaura ndechekuti Mwari watonamata Mwari anorarama. Variko vamwe vakatourayiwa vakarova asi minyengetero yatakaisa yakaiswa nevanhu vese yaisvika kuna Mwari. Brian akawanikwa pasina mazuva. Brian tiri kutomuradzika nhasi. Vanhu ngatidzidzei kuzvishandira, ngatirarame nemaoko edu. Kutora upenyu hwemunhu hakuna zvakunotipa, zvinongotiwanira chituko pamberi paMwari ende hakuna chinhu chinorova. Chero kana kuine vakazviita vakabudirira hauna kubudirira, hauna kurova. Mwari vachaita mutongo wavo. Chinotorwadza ndechekuti yaiva shamwari. Munhu waitoziva kuti shamwari yaBrian onzwa kuti ndiye auraya. Ndakabatikana zvisingaiti asi Mwari vakatendera kuti zviitike ende chakakuchawo nekutiwo tichawana justice ndochatinonamamatira kuti tiwane justice pamusoro peupenyu hwakatorwa uyu. Chinhuwo chatinotenda kuti vakabata basa mondi ikabatwa izvezvi iri mukati memapurisa. Ndakanzwa kuti Brian ashaya ashayikwa handina kuzvibhilieve. Ndakabva ndatotanga kutobvunzawo imwe shamwari yangu because Brian was my friend and ndakatobatikana pandakazonzwa kuti ashaya. Mwoyo wangu wakarwadza because zvakawanda zvandaida kudzidziswa naBrian zvakatozosiya asina kundidzidzisa. Chero nanhasi ndichiri kutongobatikana kuti saka achandidzidzisa because inini ndinoimba and aigara achinencourage kuti ndiimbe. Ndinoimba but ndinogara ndichizvidzikisira pasi nchiti handigoni. Iye airamba achinditi unogona, unofanira kuramba uchiimba. Ndikati handichadi. Akati pastor vari kuzviziva here, Pastor Shumba, kuti iwe uchade kuimba, uda kuregedza kuimba, but akaramba achindisimbisa. Saka pandakanzwa kuti ashayikwa ndakabatikana. Maitha akatobatikana because Brian was a humble person, angari kind. Aitidzidzisa kuva nemwoyo wakanaka. Aisasarudza kuti because uri chii. Saka mayouth ese akabatikana nekushayikirwa nebrother yakadaro. Pamashoko andongotera ndekuti Mwari ndavatinyaradze panguva yatichema, ngaivanyaradzewo. May he soul rest in peace. Tungoti zvaitika izvi maybe Mwari vane chinangwa, vanoziva zvakazviitira because vaikwanisa kuita sei kumisa kuti asawanikwa achaurayiwa. Ndongoti may he soul rest in peace. Chitasa mafira akadai kuti paitwa zvemarituals ndingoda kuti vanhu ndavadzizozvishandira nemaoko avo. Togara chingodzidziswa kuti munhu ese ngaagone kuita mabasa 1 to 1 tozvishandira kuti tisade zvinhu zvemahara because ndo zvinotilidha kuti tise mamedha of which tozopedzisira tamujeri tisisina life tinge tangofananawo nevanhu vasina kana zvavanoziva. Sister, takadzwa zvikuru kuti Mondi yakatonoudza veukama vangu vari padhuze zvaakanga aita. Zvinorevei kazhinji kana munhu achinge areva munhu akupa testimony ega? I think anga akutya plus angasasakwanise kutongo kuzvibhiliva since anga ari shamwari maybe akaita apindwa nemweya tsvina saka paakazoendapo kwanga kwakutya. Ini ndinoitwa Tatenda Chihowa. Ndabatikana kwazvo nechiitiko chaitika kuna Brian
Inini ndaivawo muyouth wemusangano raipinda Brian. Pandakatanga kutonzwa ndakaonawo flyer pastatus yeshamwari yangu aiva yakatondizivisawo kuna Brian. Tichitonzwa kuti ko Brian ashayika. Ndakatombofunga kuti pamwe maprank anongoitwa nevanhu zvepamasocial media izvi. Asi mukuzovira kwezuva takazotoshamisa takunzwa kuti Brian awanikwa. Asawanikwa mutumbi wake wakafa. Takatobatikana, handidi kunyeba hangu izvezvi pamwe nyaya kuti misodzi yatopera kubuda. Ndakachema, ndakarwadziwa nekuti mafiro akaitwa naBrian hazvina kutambirika. Uye munhu wacho akamuraya shamwari yako. Zvinova zvinhu zvisina kujairika kuti shuwa here wourayiwa neshamwari yako. Tine mubvunzo wobvo kuti saka Brian paakatoraiwa neshamwari yake, ndofunga aitoti shamwari yangu unongandidaro here, kana kuti shamwari yangu ndiregererewo, kana kuti ndipowe second chance. But iye hatizozivi hedu nekuti munhu mufi ndiye wacho aenda nemhindiro dzake. Saka ina hangu ndakamirira chechi yangu ndabatikana zvisingaiti nekuti music yakanga yakutotinakidza. Taikomborerwa neinstrument yaitiitira nemapiano ake, uye ainge akutotanga kutotidzidzisawo isu semayouth emusangano rake. Hangu ndinoti kune vanhu vari kuita zvakadai so, ngatingwarirei vanhu vaMwari, tipindwe nemweya waMwari, nekuti tikazvitarisisa uchinge wanotsvaga pfuma nenzira yakadai so, vanhu vacho vari kuda kugadzirira pfuma vanova shamwari dzako, hama dzako, vana vako, Satani ari pabasa, ndivo vacho vaunobva watunzi uuraye. Zvino pfuma yacho kana uchinge waiuraya uchiburikidza nehama dzako dzaunoda kuti dzizonge dzichifarawo nepfuma yacho, dziridzo dzaunoshandiswa kuti uuraye, zvino zvichanakidza here? Ngatingodzidzireiwo kuti isusu tishande nemabasa edu emaoko, tigoitawo zvinhu zvedu. Pfuma yako inotongokunakidzawo kudya kana waite kushandira, kwete kuti unotora ropa reumwe munhu unogara uchingotambudzika mazuva ose. Inini kumhuri yekwana Brian ndinoda kuti hangu Mwari ngaave munyaradzi pane zvese zvavari kupinda mazviri, kurwadziwa kwese nevese hama dzese dziri kurwadziwa. Brian akarwa kurwa kwake kwakanaka ende azorodzwa. Isusu vasara ngatichibatewo pedu pakanaka kuti nerimwe remazuva sezvo tisingazivi nguva yedu patichazotorwa isusu tozoshayika tinge tazozorera takamirira kuya kwaMwari, tiwanikwe tiri vanhu vachazosvikirwawo taitawo mabasa akanaka seari anga akaitwa naBrian. Mhondi dzakadai sister, tingadzidzosere back in the community mongogara sekugara kwavaita? Isusu nemajajiro edu evanhu nepfungwa dzedu tine kurwadziwa kwedu kwatinoita, hatikwanisi kuti tinge tichidzosa mhondi dzakadai so. Hatiziye hedu kuti zvingaitwa sei kozi zvinenge zvatotirwadza, asi Mwari ndo anoziva zvavo. Isu chishuwo chedu chaitwa kuti vanhu vakadai soka dai vaibatikidzwa, vaipiwa mutongo unorwadza chaizvo, uye kana kuti dai mutemo yavo kuti abati waita zvinhu zvakadai so aifanira kupersecutwawo, asi nekuda kwekuti Mwari ndivo anoziva, Mwari ndivo mutongi, uye tinoshirwa tese tigopinda denga. Dai Mwari vanga vamuregererawo vagodzosawo pfungwa dzake pedyo kuti azowanikwa acharangarirawo zvakaita zvakashata. Munhu hafaniri kuuraya mumwe munhu sekuti ari kungouraya mhuka yaari kuda kuidya nyama. Tinotarisira kuti munhu anofanira kurispekta mumwe munhu, uye vari kuuraya vanhu zvemarituals. Ndaishuvira kuti kana munhu achishanda ngaangoshanda basa nemaoko ake, ngaangoshanda basa nepfungwa dzake, then wounganidza pfuma yako nesimba rako, either nechikoro or nekubata kwemaoko ako, wozviunganidzira, then pfuma iyoyo kunyange kuti iwewe wacho uchiishandisa uchiidya, unoidya mwoyo wako wakafara uine rugare uine peace. Mafiro aBrian aya anorwadza kumhuri yekwake, nekuti vanhu vese vanga vakamutarisira sofa nelevel yaanga ari, vanga vatarisirawo kuti anokwanisa kuvabatsira, anokwanisa kuvasimudzirawo, anokwanisawo kuvaitirawo zvimwe zvinhu. Maproblems achiuya vanenge vachibatsira naye anokwanisa kusolvawo semunhu akanga akwanisawo kupushawo life yake. Saka kumhuri yekwaBrian andinoti dai Mwari angakubatsirai, angakupai simba, angavanyaradza, angavasimbisa. Kunyangwe mhuri yakaita sechechi, dai Mwari angatibatsira tose, nekuti kunyangwe nesuwo mhuri yechechi tarasikirwa, takatarisa tichitozvibvunza kuti saka achatiridzira ndiani. Dai Mwari angatimutsira mumwe munhu anganga achitibatira basa saBrian. Kuimba kuti Zimbabwe nevemutemo pavanenge vachitonga vanhu vakaita sana Shepherd, dai vanga vatonga according nezvavanenge vakaita, nekuti ivo pavakazviita akazviita achinakidzwa. Saka nekurwadziwa kwataitwa semhuri, dai angapiwa mutongo wekuti chero akapiwa makore emujeri hatikwanisi hedu kuti ngapuwe. Kuza ndekujaja kwedu katanga tichitarisira kuti chero munhu wauraya mumwe munhu ngaaurayiwe, asi hatigoni kudaro nekuti hatisi Mwari.
asi tinoshuwa kuti kana apiwa mutongo ngaapiwe mutongo wekuti kana aine makore 30 ngaapiwe dzimwe 30 or 35 pamusoro zvekuti unozobuda mujeri imomo achembera zvekuti kana iri mari yangafungidzira kuti achaitaka anozodzoka panze asingachakwanisi kana kuita anything munhu iyeye nekuti wakatouraya upenyu hwumwe munhu. Mushure meongororo netsvakirudzo taona zvikuru kuti vanhu vari kuita zvemarituals ndisingazive kuti akanyepera vanhu kuti wakaponda munhu wakanwa ropa rake hauteerwi nengozi ndiani. Tinoona zvikuru mhuri yeZimbabwe vakawanda vari kuda kukasira kupfuma. Tinoziva zvikuru kuti kupfuma kushanda ende kazhinji pfuma inouya nerudzi rwakadai haina kwainokusvitsa. Toda kuti muve mucomment section mutauro pfungwa dzenyu kuti mhongi dzakadai tingadzidzosere back in the community. Zvinhu zvinorwadza kuti anga ari mukomana wechidiki Brian ane makore 28 ekuberekwa achizvishandira zvakare otsakatika nenzira yakadai so. Aiwa, ipayo pfungwa dzenyu comment section, but musakanganwa zvakare kulike, mushare and subscribe to What Zimtrans so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.